muri kwano Runyanga muri kwa Runyanga akatunganira na Gideon wongula Daira ikinjwe pamsori darera mambo makoni pamsori mambo tautaura nyaya kaitika kumusha kwedu ndinoitwa Gideon Runyanga ndine mhuri yangu ndauya nayo yakakwana asi kune imwe mhuri yatinayo inii yatine mudare isina kusvika yaina kubva mhuri yacho yose ngechiya pano auya kwaMorgan Runyanga. Zvinhu zvakafamba zvakadai takagara semagarete takangoita paupenyu hwedu kare kubva kumadzisekuru kumadzibaba kwese vanhu takagara pakapera kushayika wakasiya tiri vapenyu zvakanaka. Saka zvakati musi wa 14 June 14 June gore rino ndakabva kuchikoro kuSDC committee yataatinayo tine musangano wechikoro ndokusvika Pamba. Ndakasvika Pamba paine soko rekuti kudiwa kwababa munini kwaMorgan wacho neFriday nemhuri yako mudzimai wako newana wachibva watumazve kutaura kunana wanin'ina wangu kuti mese muri kudiwa. Zvakanaka. Friday makuseni Friday manheru takaenda. Friday manheru yasvika takandomirira ipapo kugara watsanangura kuti kune mwana wangu ari kubva kuHarare ari kurwara achifanira ari kubudirwa. Zvadaro takagara mumba muyangu wakazosvika 9 o'clock dzemanheru wachibva wasvika wakauya wari 9 as a group kuya kwakaita nevamwe wanin'ina wangu wasvika takawatambira kudaro pakatanga kuti akayowe nemwana womukomana mukuru wacho waMorgan ane mwana anorwara wacho iyeye mwana wacho ari kurwara ane 12 years mukomana achibva atanga kuti vamwe varikufamba nemabhasikoro vamwe varikufamba nedzimotikari ini ndiri kushupika. Baba wacho wangu akagara seri kwedhoo mukicheni achibva arowa dhoo ari kunze baba wakati useri ndipo ndakabvunza ndikati ndozvamaurira here kubva kuHarare zvematunganidzira wanin'ina isusu tauya kuzoteerera zvemadini zvematunganidzira pano gara pasi tinyatsotaura nyaya yamadini yamafambira. Chokwadi wakagara pasi wachibva wambonzi yoyoyo wachibva watsimwana ndo uchigara pasi wanga wakamwa doro. Tagara kudaro obva tsanangura nyaya zvanza mwana ari kubudwa ndeuyu zvakanaka ngadini ngaabudwe tinzwe zvaanotsanangura mwana haana kubudwa mwana kuda mari kunze kwakaedza tiripo hapana chakabuda asi one kunze kwaedza takumbodini takumbozokwera kuzimba kunze kumbatisudza kuti kwakamira sei mbavha dziri kunetsa idzi patadzokera kumba yabva yafuma yaSaturday tapatadzoka kuti kumba kuya Saturday wababa munini kuyawo tagara pasi nedare riya toita sei Saturday yacho ndaidiwa kwaRusape kuyazotenga zvinhu zvechikoro naheadmaster zvika nedare omana zvavari pano chimbodini chimbotendererai ndikati ona ini ndine nyaya kuchikoro saka zvandida kuita ndautomboenda kuchikoro kwaRusape ndakutomboenda kwaRusape tonoita zvada kuita kwaRusape ndoma ndadzoka futi wakomana wanin'ina wangu ari papa ndini wacho futi zvakangofanana ngawafambe pamima wataura munhu wakuru kuti endea pakati wandotsanangurirwa ndinoyachinzwa tiri pamwe chete kana zvaramba tofamba tiri pamwe chete kanza zvakanaka zvoshiwa nin'ina wangu wakabuda ndikabuda kuya kwaRusape tibanda kuno kwaRusape pataita zvatakaita kubank ZSB bank patatora mari patatenga zvataita zvechikoro chimwe paedza acho pandadzokera kumusha ndakasvika wakomana wangu asati wabva kudare kwakwangu aenda patagara tikawamirira vachizosvika zvemanheru kuma7 o'clock vachisvika ndokuti pandira mafambiro akangu akaita kanza atafamba so asi tatafunga kuti isu tigadzirisa chinyi tigadzirisa mwana sedare redu rechirunyanga takawirirana tanga tigadzirisa chinyi mwana ndokuerenga dzimba dzedu dziri 15 takatanga tiite 20 kuti mari yedu ikwane tindogadzirisa mwana takawirirana izvozvo ndobataita saizvozvo tikati date redu takuisa musi wa 5 July ndopatosangana tuchigadzirisa mwana zvakadini zvakanaka sezvo zvamuti mubatsiri atombobatsira ambompa mwe mishonga yekuti asarubatsirikana mwana zvakanaka tabatawirirana payapo. Sunday wakomana wese kumabasa wachibva wadini wachibva wapera kudzokera kumabasa wese wakomana saka tagara pamusha zvakanaka takamira kuti akutsvaka mari kuti mazuva edu anini akwane. Monday makuseni ndakamuka ndichienda nezvinhu zvatatatenga kwaRusape zvechikoro kundoisa kuchikoro makii anga makii emadhozi echikoro ndatakura zvinhu zvakuenda kuchikoro so ndasiya mabuilder
kangarusa materials pamba pangu pemwana wangu imba yako hapa ni mwana wangu baba wangu watu watatu mabuilder nemudzimai wangu aibikira mabuilder pamba pangu baba ndipo ndaenda kuchikoro ndakatoa passport yangu asungira zvangu pa passport ndaenda kuchikoro kwaswa mu office kwangu surrender zvangu zvazvese wachibona zvakati zvakakwana tiri ipapo ndo pakabva pachauya foni nemudzimai wangu baba uya kuno izvozvi unokwaita disaster kuno ndoti disaster yeyi ingadauya zvakadini ndapapamba zvakanaka ndikasiya zvakanaka pasara pachisvika muningina wenyu la naye mukomana anopenga yeyo wasvika wari wangani wari wairi panapo anopenga nonzani sarake mati anopenga nonzani pasmo okay pasara pachisvika pano anga akabudwa here anga asina kubudwa anga nemachisi ake mumaoko kwakuuya mwana tenderei abvunza wadzimai ndofunga ndikatoti wadzimai kuti wangatsanangura ipapo handi kuchikoro kwabva atumidza imba wadzimai kutobikira mabhiridi amba wotobuda wotona imba yakudini yakutotsva wozotobvunza awa mai wangu wangu watoya mai mudzimai wababa munini wangu inini watoya kuzotora wadzimai wangu kuti ngatidzokere kumiriwa timbondoona kuti pane zvakazochinja here pane mwana wakubudwa kuyakuyaku imba yakatotsva mai watoripo mabhiridi andokupinda inge rozi lake inge yakanamwa mamine zvinhu zvakawanda zvokuwakisa zvazvirimo vachitora vachikanda kunze zvimwe zvakatopera kufa nemabhasikoro akanga arimo achibva wabudisa kunze zvinhu zvese zvazvapera imba ichibva yazotsva ichidonha ndakatozosvikawo ini chidzimura chinyi chidzimura moto iwakutonditeera saka zvadaro manje ipapo takagara mambo wakanga wazouya masabhuku wakanga wauya ishe mupambo washe wakanga wauya wakauya kuzoona chinyi imba iyoyo kuchako yakadini kwaikati watiwana vachitora mapicture saka zvadaro zvakabva vanzi ngatiendei mwana waye abudwa ngatiendei kumba kwacho kuribudwa chinyi mwana kuti patasvika kumba kuya kuya tasvika pamba paya tese takaungana sei dare richiminyaga hapana anga asipo nokumana uchikwarara taungana paya zvadaro paya mwana waya akaita seabudwa kunge akuita afanira kunge akutaurirwa here kuti taura zvakati tsakateerera zvikanzi ni mwana wayo uri kuzviziva kuti baba wako akandiuraya ndakaurirwa nababa wako handina kudaira kati hana zvandinoti zvandinoziva ini kuti baba wangu wakuuraya munhu baba wangu wakagara muno zvachose baba wangu ari sabhuku muno wakatonga muno zvakanyanya hana umunzwa izvozvo vana sekuru wangu wese vakapera kufa hana umunzwa ucharo kuti mune zvakadai mumusha kuzva nhasi uzobuda kuti baba wangu wese wapera kufa pasisina zvauya sei ndapandakadzika zvanzi kuita nharo unozviziva orit akubvunzwa naishe mupambo wacho munobva kupi ndinobva kwamurewa kwabhora ndokumusha kwangu ini makandiuraya mukandisa mugombo guru renzvimbo ineyi mukandisa mubako mukanditsibika mukandipidipira nembiya kuti vari kwari kuitawo zvakanaka saka muri kudei zvikandikuda mwana asikana nemwombe 6 dzinotsika nembudzi 5 mwana akutaura kana mambo aiwa tadini naishe mupambo wachita zvinzwa saka isi mutemo kunotisoridzi wedunhu hatibvumiri izvozvo kuti mwanasikana anoenda kundoripa ngozi vaitwa kare mundototaura dziri mwombe vanza munondipa ngombe 6 dzandataura idzodzo nembudzi 5 idzodzo ndo zvamunondipa ndobva ndakusunungurai zvakanaka izvozvo zvekutaurwa kumana izvo vanza handizvozvo kuti ngadini ngatiendei ngatiitei zvadini zvatobva tabuda newanun'unu wangu tangatingofamba izvo zvakare takabuda newanun'unu tikafamba pangu patakasvika wakabva warasika norwendo itaida wakabva yarasika chipataenda pamwe chisvika ipapo norwendo itaida wachibva warasika takafamba mang'anga mbiri patasiya patadzoka zvedu kumba saka isusu tagara manje takatatora dota muzukuru wedu ndokunga muno muzi waipana apawo akanga ari dota muzukuru mwakabarwa mwana watete wedu saka takamutora tikati saishe anozivawo chinyi nyaya dzakamira saidzo sono andigara ichichamatari kuti kwamakonewo dota akauya semuzukuru wedu tikamutoedza tikapisa mari idzodzo dzese ndokunga ari pafirst zita charo zvakanyorwa nadota pavanhu vakabvisa mari ndii ndakatanga kubvisa mari dzacho idzodzo takabvisa 1990 pamwe chatareza mari yedu ita about 950 itakareza dota arimo ndiye aitonyora dota achirekota zvese right chikurisai munhu tidini chimba zvinhu zvakati tindo zvatadini zvataona izvo mwana akaramba kubuda angotambisa foni mwana akaramba kubuda akutambisa foni damuraziva nya ranyura dota anoti oneona sekuru zvepanda zvoona ini ndakuenda musha kwangu kure takuti ndofamba nguva iripo tikateva muzukuru tinokutenda nezvawaita wanzwawo nyaya iri muchamana sekuru saka fambako zvakadini zvakanaka takapirikidza dota achibva adini achibva enda musha kwake dota
dota aenda kudaro ingiri Saturday dota aenda kudaro tapatarara takatobva ikoko usiku tikati right isi tauti aenda kuzimba sana makachengeta chinyi mari idzi tozozona vamwana pamwe achabuda kana abuda motifonera tiri padhuze tinouya twanza zvakanaka wabva ramba twanza mari atichengeti kune matsotsi ari kupondwa tiripondwa panapa kuti matoda ngatirare mumba tese takachengeta mari iyoyo tikati aiwa tingambochengete mari ura takachengeta mari iyoyo sara ine mari mukarorwa mundochengerwa mari hasina zvinombonetsa twanza aiwa torai mari tikwanzi gwana idzoserene futi chinyi mari iyoyo tapatadzoserwa mari dzatatambisa dzedza uyake taisa mari dzamwangu ati azvakanaka mangwana tofumodzoka papi pano shiwa tapataenda kudzimba tapata kumodzoka sondo makusenseni vanun'una wangu tese nana mai muri zechirunyanga tasvika paya tagara avo vakomana wamboenda kuhwawa wakamboenda kubhawa wakomana wepo wana wacho ipapo wamboenda kubhawa wakazoka taapo isusu vandoungira doro ravo ipapo zvakapurana hapana akazviziva kuti vari kupurana zvipi ona wakomana wati tauda kudzokera kumabasa nhasi isondo wakomana ngatiite nyaya dzedu dzidini dzifambe burisai munhu utione kuti timupe mari dzake obva totitadza pakaiswa chinyi paakaiswa twataenda futi kumusha kwake ikoko kwabhora kwari ndo kwaanobva asati kutaura kuti handina kana hama yakwabhora apa ndiri ndega hapasina kana wokuziva kana wokudini takasofa kare unoshaya munhu kana wani chaicha kuziva zvakanaka asi chakutongotedza tsoka dzanenge dzakukwa uri kuenda kwacho ikoko zvakanaka ipapo tadaro macho ipapo ndo pakabvanzi nevana vacho vanun'una wangu iwawo ipai pano chisiya mwana wangu ndirapise chini ndirapise ndega ipai pano vanun'una vachibva vabatsirana takatukwa sembwa ipapo baba waripo baba wewanaiwawo vanun'una wangu avo havana kudaira waiti mwana usapota chinyi wana takatukwa ipapo kusvika isu tikati zvinovakomana toita sei ngatiendei ngatibvei patakati nevanun'una wangu nanamai wangu nehanzvadzi dzangu patati murodhi pataenda kumba patandogara saka tagara semhuri kudaro vanun'una wangu vakuti zvinomukoma zvatakuenda nyaya yataisiya yakadari tinoita sei mosambita sei ndikati kana yautondishisa kuona ndakapisirwa imba kana zvindikwanisa kupondwa ndiri mumba nekuti pfungwa dzavanhu pane yandiri kudishandudzwa kuti vari kufungiwa nawo sato mhonde kwandiri kana vanun'una zvakanaka manje toita sei ndikati angatiyombogara pasi titaure tiri kutaura kudaro dota akabva afona pafoni yawadzimai wangu iye dota halo sekuda kuti ana sekuru Gideon mudzimai pamhanya nefoni ndiye vanun'una wangu ndanditoni vanun'una wangu vari munhu vanun'una wacho iwawo ndapandadira foni paya ndiani ndini sekuru ndinishe ndikati dzimba marara sei atarira zvakanaka sekuru azotambira ere mari munhu uya ndikati haana kutambira izvozvi yatobva yapfutse kuti atokumba mari takadzoserwa zvakandadota aiwa hazvishanditsi sekuru apa muchaigadzirisi migaba nyaya yakuda kwamambo ndokuya kuti mundu ukadzeiswa moenda sei kwechiri mbovhenekerwa kuti chikudariso chinyi tikati aiwa zvakanaka muzukuru watitungamira zvakadini zvakanaka totedza tsoka dzako muzukuru zvedu zvititi zvitifambire tochigara pasi tikati isusu onai wana baba nemi wanun'una sita kuti tichimoenda kwani kwamambo tindonzwa mutundu uzere pedza nyota kuenda padziwa wakabva wadzikatsika kuramba kuti kwamambo tonditsvake ngatitedzei kutaurwa nemwana tikati hatisi kuzvinzwisisa zvekutaurwa nemwana ende kwamambo tiotaurwa zvinhu tiri pamwe chete tofunga mambo akauya kunodota achibva atifambisira mapepa edu tikabhadhira mari dzedu dzedare tikapedza samonisi chibva iri muzita rangu nanhasitambo yacho yakanyorwa pano ndinayo panapa yakanyorwa yanyorwa tsamba chiva ndapiwa kumusha ndakavhura tsamba ndikaiwerenga ndakatakura tsamba kuenda pana baba munini waridziwa wavanaiwa nemuzukuru aurwara ndakasvika waripo pambo akagara nemudzimai wavo yanga yamande ndikati mudhara wanai nyaya iyai nyaya yange isina kuperapa saka takuti nyaya indoperera kwani kwamambo tsamba yabva kwamambo iyi werengai wabva watora tsamba wachibva wawerenga tsamba yavo mudhara ndikati aya manyatsowerenga zvakanaka mwanzwa zvairi kutaura here tsamba haina kusungisa munhu iri kudaidza semhuri kuti muri warunyanga muri kudiwa kwamambo tondogadziswa tiri kwamambo taura nyaya tiri pamwe chete zvakanzi aiwa wainga tamusana kuenda kwamambo ba takatiregedza inga takati mwana wangu ndorapisa ndega ndikati aiwa uku ndokuti tinotekerwa mudhara kana paine munhu anoziva zvaari kuziva asikati kuburitsira vamwe pachena zvondobuda kupi zvondobuda ikoko wachibva ndizoita tsamba ndikati tsamba mune musa kugutsikana werengai zveke chipiri munyatsogutsikana munyatsogona zvakanyorwa mutsamba wachibva wawerenga ndatora tsamba yako ndaiwerenga futi kechitatu nyatsowasanangura kuti zviri pai zviri papa hamuna kusungwa asi mukudiwa kuenda kwarisapi nemhuri yenyu yese saka mutaura chinyi mhuri ende manzi imimi patsamba pakanyorwa nzi kana musina kuuya makundikana kuno munotaura pachine 3 days ahead kuti zoti hamusi kuuya kupi kudare
kana wakazviita handisi wangu. Saka isusu nemhuri yangu ndakaitaura yese ichirunyanga yese wakomana wangu wese wanini wangu wana mai hanzvadzi dzangu dzese dziri pano dzakauya takakwerengana isati munhu akashota. Ndokuchisvika pano tomira kuti tichaona wamwe ndodare wedu wachauya hapana kana wana auya. Ndiyo nyaya yacho mambo yandauya nayo. Kana nda kutaura here kutaura taura yenyu taura yenyu ndiani ndine mai munyanga ndime wadzimai wacho ndimai baba wake murume mununa mukoma wemurume wangu wakataura yenyu zvataura mwana izvo zvaataura chokwadi takaunganidzana semhuri kwanzi kwari pariwa nemwana hapana akaramba wari harare wakauya tikaunganidzana semhuri nganga zvese tikaronga pamwe chete asi manje tiri mukuronga kudaro ndo pakatishamisa kuti vanhu vakudzingo ibva iyo nyaya haina kudini haina kupera. Saka izvozvo zvakatipa kuti ko nyaya iyi ihuru iyi mukanzwa uchinzi nyaya inonzi pana akauraya munhu mwana ari kuti pana akauraya munhu ingave nyaya ingaparare mukicheni haiitika inoenda kuna mama takatopawo mapoinziwa tikati inoenda kwamama. Saka inini ndekuona semunhu ndaamunhu ndakaona kuti isu tiri kuda kwamama asi wamwe havasi kuda kwamama. Asi manje shungu yedu yakati kupedza nyota kunoenda dzewamwe ndiko kunoendwa kuna baba wedu anotitongera wachitipa wanotidurira chaizvo kuti pakaurawo munhu here kana kuti pakaitwa sei mwana ari kuita sei tikati mwana anoda kubatsirwa. Zvino tanga tiri kufunga kuti aiwa semhuri wana takataurira semhuri yendeika tindochenesana tigare zvakadini musha unokuda kugara zvakanaka asi mataurirana zvakanaka mambo akupai zvekuita zvinoitwa. Saka kuwashaya kwataita ndiri kutorwara kuti hazvibatsirika totogara pamusha zvakanaka. iyi mhuri yekwani yokwamogeni yes hawana kuuya kana wani kana nemumwe mambo. Saka zvinhu izvozvo zvatotinetsa kuti apa tisakade mwana wekumba wakadzingwa ibvai pano chibvai wabva wakaenda zvokudai wakarambirepo pamwe takarohwa kana kutemwa asi takaona kuti wana wanatsa nekunzi bvaibvai isu takaramba takagara sevanhu wakati kuti tione kuti chii chiri kuitika. Asi zvakatibata kuti nyaya yachabvauko zvichinzi itaiso saka hapana haramba. Zvino chakuita kuti vanhu vadzinge vanhu kuti chibvai zvarewisisa kuti saka kuuya kwataita tati ndokuziwa kwekuti ane nyota zvino hawana kuuya kuti tipedze nyota indo pako ndirwadza kuti mambo atipedzere nyota yekuti vanhu hatidi kugara takati uyu muroi uyu akauraya munhu pamwe handizvo ndo zvadati nditaurawo kuti samai ini ndatozvimbirwa nekuti hapana auya kana wani dai kwauya munhu wani tsamba yakauya ikaenda nemwana akati mai ndaenda nayo tikadai kupanaka waiona ehe. Saka nhasi uno hapana wataona mhuri yacho yese isusu kune munhu uri kunzi kwakaurawa ndisu tauya tingaiti isisina kutouya uku kune mwana ari kurwara ndokusina auya kana nehwani. Saka ipapo apo pari kutinetsa mama ndokutaurawo kwangu. ndari kufunga kuti sekuuya kwamaita dzimwe dzimba dzese ndiri kuona sekunge makakwana muripo senyaya iri kutaurika kuti imi mugone kupupura ndenchiona kunge zvakanaka changamiri kuti wangoende wakadaro wanozvinzwira kuti hapana chiri nokuti kunyange nemiwo kana paine munhu aakiuzwa mumba mumusha menyu munenge muinayo zita rake rinenge riri kungofamba iye achenewo pamberi pemhuri. Saka ndandichiona zvakanaka kuti muende wanocheneswe iwo pamberi pemhuri kuitira mangwana kana zvakuitikazve
munoti uita akacheneswa tiripo nekuti dzimwe dzimba dzese dziripo. Pamusoro imba dziri pano ndiko kurunzi ndo kuno vanhu wakaipa ndo dziri pano. Uku kwakanaka uku kune mwana ari kurwa ndo pasina kana ne1 ndo kwakaenda samanisika ichinoti uyai tiri pamwe chete tinovhenekwa andika ndo kusina auya. Asi zviri kutaura Ishawo ari kuti iyo kumba kwenyu ikoko haisi imba imwe chete ba. Woti matara mukati muri mainini murume wenyu muning'ina. Saka kuti dzatodzimba mbiri. Kwatoneyo kwaba mukuru neyo kwaba munini. Tiri pano dzimba dzedu inhatu. Tiri pano dziri dzemudumbu mumwe chete vane baba vedu sirana zamu. Saka panapa isusu tiri vakomana vedzimba nhatu. Ende dzakakwana nevanhu vacho kwese varipo kuti ine vanhu vayo ine vanhu vayo ine vanhu vayo. Iko kumhiri kwacho kwana baba munini kune dzimba nhatu dziriko futi kuti baba mukuru nababa munini nababa munini wese kune vakomana varipo hapana adini auyasi mudare richikenge tiripo tiri pamusha tiri pamwe chete ukenge waripo wakadebva kumabasa arari wakauya tikaita zvese tiri pamwe chete. Saka kuti miri kuenda henyu semhuri kundonzwa nekuchenesana pasi zvinyu muri imba imwe chete kuenda kuseri kwechuru hazvina zvazvinobatsira. Aiwa zvakuna kwamuri vatongi ndimuri kuti pagwara kuti chifamba iso sezvo wamwenyu wasina kudini wasina kuuya nekuda kwekuti papapa vakachangamira pane pani ndisina kunyatsonzwisisa kana kuti ndibvunze vadaurwa namai ngekuti samanisi rakazoenda uko kune wasina kuuya makaripa mwana ndiye akaenda naro. Mwana wacho ndini ndakaenda naro. Ndini ndakaenda naro. Ndo pakanyanga rakanga kaitanga ndichitanga kupiwa nyaya ina vadota vakatoti aiwa vanhu vese vari kuwirirana vachange vachiungana zvokuti hatina kuita masamoni ekuti ainoseva simhuri yanga ikuya yakabatana kana akazouya futi pano vacho vachiteera nyaya ichinyora nhiri masamoni samoni kutaurwa yanga iri kopi yeinformation yavo noti yaienda kunosevwa wangauya wachiti aiwa mhuri tiri kudini takabatana tirikuda kuuya takabatana hapana ere anofanira kudaidzwa nevaaa izvo aiwa tese isusu tiri kuwirana kunge tiri padare. Sanpoenda masamoni kaudaidza imwe mhuriyo ndokuti basa rifambe. Very good yenaro chaizvo izvozvo chaizvo mambo sakani moisa panext court date pochiona kuti masamoni adi aende. Isu zvanga zvakatinakira mambo kuti tiri panapa waning'ina wangu wese wemabasa vari pano ndada kuti mutirerutsire hedu ndada kuti waning'ina wangu waende waziwa kuti date racho richadzoka muswakati. Date ndirini? Musi wa6 tichangojamba wiki marinzo musi wa6 musi wa6 September 6 September mukwanza tichajamba ya 30 last date ndiye 23 aka wochitotaura nawo kuti uone kuti masamoni aende handiti panze apo ngatieke hedu zvoda kuti wese waripo yozopinda iyo nda ikapinda izvozvizvi ava akazouya vanonga kuti makafanira kutaura ndakumbira kuti hapana fanira kutinyorerawo because tiri kumabasa tikaenda mabharani anokunyorera iye masamoni kuti uyai motaura namabharani basi basa ramabharani. Asi iyo iri kuenda kwamogero nyanga iri kuenda iri direct from mamboka ndo yati kuti motaura namabharani anokutaurai zvese zvinoda kuti zviitwe muri pamwepo semhuri. Kana mumira henyu moita izvozvi tichimboita break motaurirana namabharani it's okay.